ndakanga ndichitaura nokuda kwokuchema kwangu kukuru nokutambudzika kwangu. Ipapo Eri akapindura akati, enda hako norugare, Mwari waIsraeri ngaakupe chawakumbira kwaari. Iye akati, murandakadzi wenyu ngaanzwirwe tsitsi nemi. Naizvozvo mukadzi akaenda akazodya, chiso chake chashanduka. Murandakadzi wenyu ngaanzwirwe tsitsi nemi. Okay. Murandakadzi wenyu ngaanzwirwe tsitsi nemi. Hallelujah. Amen. Ezvinoka timori pana Hana manje. Hallelujah. Amen. Andiri kusara? Andiri kusara? Yazvino tiri panani? Hana akanga asina mwana atika? Anga asina chi? Ndo chinhu wechaingonetsa kana unacho. Unasa muupenyu ka chiri kunetsa mumwe agere weibaba. Saka unogona kuona mwana ine motikari ukaona senge kuti ari kufara. Izvo asi kana kutongofara. Uya ana mwana uyu aita manje munhu wanomushungurudza. Unozoita zvinokushungurudza. Saka chinhu chakati kana Hana manje Hana akafunga chinhu chekuenda kutemberi. Mona chinhu chakafunga naHana. Hana akafunga chinhu chekuenda kutemberi, akaenda kumashamwari. Hana anaona kumashamwari, Hana anakwenda kun'anga, Hana anakwenda kunouchikwa, Hana anakwenda kunotsvaka vanhu vanouchika. But Hana akaenda kutemberi. Hana akaenda kutemberi. Vanhu vane ukama havaende kunhu kwese kwese, anoenda kutemberi. Munhu ane ukama anoenda kutemberi. Anoziva kuti zvandinoda izvi ndokwandinozviwana kuimba yandinozviwana. Ndokuimba kwazvinowanikwa. Alright. Ndokuimba kwazvinodi. Saka regerai ndiende ikoko. Kwete zvokurasika kuti ndakuenda kumasvingo. Kwete zvokurasika kuti ndakuenda kuchivhu. Kwete aiwa but ndakuenda kutemberi. Kutemberi zvinowanikwa kutemberi. Zvandoda zvinowanikwa kutemberi. Haleluya. Zvandoda zvinowanikwa kutemberi. Vainde kutemberi. Ndiye munhu wokuti iwa ane zvimo zvandaratidzwa namweya mutsvene. Hana dzazviendera kutemberi manje hadzina mwana dzaenda kutemberi kuna Jehovha. Dzinonzwisa chinhu chekuti vana vanobva kunani. Unosaka zvinhu zvese zvinodiwa nemunhu unongozviona kudai Mwari. Nokuti nyaya dzese zvakanoti ndakati zvizvina nyaya dzese dzinoperera pamberi pano. Nyaya dzese dzinoperera pamberi paMwari. Usaite nyaya yongotutuma woredza kuenda nayo pamberi paMwari usangotutuma. Iwe unoda kusikirwa kusolva nyaya yayo. Ndikutaura chero dzako dzacho. Ndiri kutaura chero dzako. Izwa. Munhu ane ukama anonzwisisa chinhu chekutura mutoro. Haite 2 days in the stress.
Zvianga zvikuita 2 days nestressika, 5 days nestressika, 7 days nestressika. Inyaya yekuzama muhukama. Munhu ari muhukama anonzwisisa chinhu chekutura. Pandababata. Mr. Ivan, murumona sei? Baba Joseph, murumona sei? Munhu ari muhukama anonzwisisa chinhu chekutura. Iye anosara asina kutakura chinhu. Apostle, mungiona sei? Munhu ari muhukama, munhu anonzwisisa chinhu chekutura mutoro. Cast your burdens unto Jesus, for He cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for He cares. Higher, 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 Mashere no vavadi, vavadi. Anotura mitoro, anobabena, anosigibera, anorabashese. Anotura mitoro, anobabena, anosigibera, anorabashese. Saka chino chakanga chiri panahana ndechekuva nehukama, ndechekuva nechi chakasunda mukadzi kuti aende kutemberi. Hukama nokuti pauine hukama nakoka ndo paunoenda kana waita problem. Pauine hukama nakoka ndo paunoenda kana waita problem. Saka pakaita decision yekuti ndamanda kutembereka aionekwa kakatariswa zvake so aionekwa ivi munhu nemunhu anoonekwa. Munhu nemunhu anoonekwa kunomhanya pfungwa dzake. Aizve munhu nemunhu apostoka anoonekwa kunomhanya pfungwa dzake. Anoonekwa memgoti tokuvaida kutemberi eben tokuvaida kupi kutemberi paya ndakafredrik nyaya yake iri nyaya yemwana, nyaya yake ndeyemwana.
And then asvika kutemberi achiona kuti kutemberi majika ndokusvikosangana nani naEli ndokusvikosangana nemunhu waMwari kutemberi. Vanhu vamweni ndiko vanenge vachitambira kakutemberi, ndiko vanotambira bhusika, ndiko basa kwavo, ndiko vanotambira ndiko ofisi kwavo ikoko kwavanenge vachingotsengerera vari ndokunosvikosangana naye. Unozivaka munhu waMwariwo hamheni uchaka chakamututawo musi iwoyo nokuti naiyewo akaita kanenge karafu. Asika ndopataona chinhu chokutika chinhu chinonzi ukama chero pakaita kanenge karafu. Ukama upedyo naizvarafu, ukama upedyo nekarafu. Unoramba uchikontinya uchienda mberi neukama chero tikatorova nazvibhagera ati mangwana chinodya sadza tese. Aiwa nemunyika kwamunogona kumbozvizira kumapena, nemukoma kwamunogona kumbozvizira kumapena. Asi kana waudza vanhu unoudza vanhu uchitika ndine vadingina vaviri, hautauri uchitika ndine vadingina vaviri but mumwe wacho natakarwa naye nezuro. Saka hana manje Nelson ndokunosaka nemunhu waMwari shasha irimira sei zvikanzi munhu waMwari asi ukadhakwa ino zvikanzi kwete anoti kwete chiwangu ndozvaje anoti vai mukazi anoti kwete chiwangu hanzi kwete chiwangu ndokona apa ataura kunzika kasi wakadhakwa here upa mhenduro yekuti kwanzi kwete chiwangu pamunhu ataura achidai. Munhu ari muukama habviswe nemumwe munhu muukama. Munhu ari muukama habviswe nemumwe munhu muukama. Todzokera kune rimwe statement rataimbotaura kumashure kuti handitadzi nekuti mumwe munhu atadza. Hai handisi kuzopindura rafu nokuti ndarafurwa. Kwete wangu unosaka pane chinhu chandakaratidza kana muyamsire pamwe mukadzi uka angaine ukama ndosaka aigona kutaura aiwa kaine ukama vanhu vese vana majenyenyenyesa munaona vanhu vane rafaka vanokwachura havana ukama nokuti seka rimwe chete arikudze mvura inonaka neino vavo uku unokwachura vanhu. Kwete chiwangu chingori mukadzi ane shungu pamunhu wake hana mureka waari kupindura pa apostoli waari kupindura pa muprezida ndiye wamudeshiwa aisha yasha azozoi kwete shungu ndiri mukadzi ane shungu pamwoyo wangu ari kutopindura zvake Eli mashoko akanaka akadaro. Ukatiwo zvokumunhu usangana kwanopindurwa wachidaro anja vawanike zvokumanya vanopindura vachidaro munogona kutoegenewa zvakasimba manje munochitanga manje kuchitanga kuegenewewa kana toda kutofunga kuti unoenda kune ipi chechi
What's Manika country? Free Papa Chan's in Funs Garanzi Manika. Country of Furo. Church is a Zara. I'll find another church. Nilimkaza nishukuru moyo wake. Hey. Chona imagine. Donc va anzi bidim kazi yoyo. Jo. Mkazi wao ndio ba watu wachimejeza kwanza. Nemunhu waMwari. Not in a mwari. What's that thing? Not in a mwari. Nemunhu waMwari. It's like atisikunzwa ela chimboenda kumbono namata. It's when what is going to is what to good up there. Asibuka zimanje zaketha zakakwana. Izi zemka zwitha zakakwana. Mukati uka akaine chinhu chinonzi Hukama. Namwari. Izwe vana musanyepero na Satan. Mukuzwa ndati musanyepero na Satan. Achikutaura kuti wakutaura nematangs, wakuona mavision, wakunzwa Mwari achitambura newe. Mupurisa charakasunga vanhu but iye asi munangagwa. Aizve ndati mupurisa charakasunga munhu ka but asiriye president. Kuti yazongosunga munhu ka zvinhu izvi zvinotobva kuna president. Nendava yego mupurisa ka ndiye ane Hukama na president. Chinoita kuti mupurisa ka aite simba. Chinoita kuti mupurisa awane simba rekusunga munhu ka. Simba iri anoripiwa na president. Anoripiwa na president. Saka zvinochisuka pamaroti rokubebe tinomira. Chino tikamishwa nevakadzi munhu anomira chete. Vana guta vanomishwa nevakadzi vanotomira. Havati uri mukadzi andimire hakuna zvakadaro. Chinhu ichocho vakatonyatsotinzwisisa kuti munhu yasvika parodhapo atumwa. Munyika munonzwisisa zvisingaitwa nini? Ndati zvinhu zvapano panyika munonzwisisa zvisingaitwa nini? Munomira ende munenge makagadzirira muine malicense. Muchiziva kuti uchasangana nemanomeningi akakuvhunza license. Munyika makachenjera zvokutini? Hey. Alright. What can I do this for Bible? What's going to say my good? There's going to be license. There's going to be driver's license. He enjoys Inspector Georgina. Driver, hati kunemburisa. Dakachita mamunangagwa iyo andike kuvunjwa license. Unozvaona izvozvo? Unozvizwa mwana wani? Unotaka kuti ofisa? Orega hakuna munhu anomuudzira munhu kuti ndi ofisa. Asi ega munhu anotaura kuti ofisa. License unototorwa paya. Unototariswa kulicense sick name. Ndiwe sick name. Wadi sick name. Alright. Chenda hivi. Enda kati chenda hivi wakutoenda.
akapiwa simba. Ine nokuti anamutaura newe zvakwanda ndamupurisa musi wega unofara zvizingaite maitabasa ofisa kana komurere ofisa sara zvakanaka ipapo ofisa makadina basa neholiday pamwe mapfuura pari paChristmas kana kuti mapfuura pari paEaster risei basa ofisa kakufarira zvokuti handina kunetswa mapurisa vanhu vanofara vanhu vanogona kuchengetedza zvinhu zvepano penyika ipapakabva vanotozoti mapurisa emuchegotaniedza mapurisa pakataniedza vanoziva kuti pakati ukapfuura rodblock pakati kazvatoita saka ndobvaparandaridza chikuti unoona hana matauriro ake anoratidza kuti munhu ane ugama kuita shiwa shongo kune mwana wamuguti pandakati mapanoni ndichikuti shongo iwewo manje iwewo manje ndikuti shongo ndichikuti shongo manje iwewo zera rakweni mwana mudiki we kwandiriwe ndienda kamusvika pamupurisa kamubvunza makore ndienda kamusvika pamupurisa akati but how old are you indati fambe makore usabvunza vanhu vakuru vanenge isusu malicense saka vamwana ndadza chicho kuti kakuenda mahana kutembere kakera ka inye kuratidza kuti angaine ukama atika akanzwisa chinhu chokugama ndirika mike ndobva mwana ndadza chinhu chokuti hana uyu futi manje ka ndobva asangana nemupurisita ndomataudzwa matauriro ake futi anoratidza kuti anonzwisisa chinhu chokugama munhu ari muugama mumatauriro ake matauriro ako anotaura kuti uri muugama kana kuti hausi muugama iwe ndati matauriro ako iwe unotaura zvinhu zvinobaya iwe unotaura poison iwewe unotaurira munhu kuti vanzi wakadhakwa unaudza murume wako kuti wakadhakwa iwe ndati your husband wakadhakwa iwewe murume wako manje unogara nemunhu akadhakwa ende iwe wakarorwa nemunhu akadhakwa isaine kuti newe wakatodhakwa ndokubva ipapo mwana ndaridza chinhu kuti saka unoona mukadzoka manje anonzi Mwari waIsraeri muprista kutaura muprista kutaura muprista uyo achitaura manje hana akateerera mashoko emuprista hana akateerera mashoko hana akateerera mashoko emuprista teerera mashoko emuprista Mwari waIsraeri ngakuitire eish zvawadii onai munhu ari muugama kana atodzwa mashoko evayo haachagari eish haachaswederapo Jesus akabva atobva unazoti chakamubvisisa ipo pepe chomuchomuka ukama kana unaine ukama
Hukama ndisikerere ndakutorova pasi. Chintu kazivende manza munonyibura yemina Satani. Ha? Zivende manza munonyibura yemina Satani. Ndira kutanga tsvaka confirmation. Kuti ndiyazonzwisisa kuti ndizvo here. Saka Mwari akachitiradza zvinhu zvekuti haana chimwe chinhu chaakaita chinhu zvekuti anga aine hukama nemunhu anonzi munhu waMwari. Hana anga aine hukama. Hana anga aine hukama nemunhu anonzi munhu waMwari. Ukaita hukama nemunhu anonzi munhu waMwari zvinhu zvinokuitira easy. Ukaita hukama nemunhu anonzi munhu waMwari iwe wega zvinhu zvinokuitira nyore. Wonai. Mapurisa zvinhu zvaanosangana nazvo nesu vana Georgina zvinhu zvatinosangana nazvo zvakasiyana. Mapurisa vanosangana nemamwe macases asingaiti. Saka zvinoona zvitika ndinoona munhu mangana kumapurisa wadiki ipedza wedu. Hamuigona titika ndo zvazvakaita pamweya. Ndo zvazvakaita pamweya. Jehovha Mwari chaisira 5 ministries inyaya yekuti pane zvinosangana nevanhu ava zvamusingasangana nazvo iwewo. Vanhu vane zvinhu zvavanosangana nazvo zvausingasangana nazvo. Kone chechitu vanhu vanosenza muhurumende vanhu ivavo ndo vanozivana napresident. Saka vanhu ivavo vakasarudzwa naMwari vavaiva ndivo vanhu vanozivana naiye Mwari wachona. Saka uchinoti vanachundu ava vane zvinhu zvavanoziva isusu zvatingazive. Ndozvo zvakamaita kwedu musatidherere. Aizve ndozvo zvakamaita kwedu nesuwo tibhigeiwo tine zvinhu zvatinoziva zvamusingazive. Tine zvinhu zvatinoziva isusu zvamusingazive. Izvozvo unozozvana nezvototika pane makesi yakadai chona kesi namba chakatitombozizokuti kesi namba 1 ukoseunida kuzisiyana wati mino zvinhu zvauzonza vanotonenambeji dzavo ipapa ukazapama mapurisa akauya apa vanonzwana namaizhowa vachitaurirana zvinhu zvachona. Nesuwo tikasangana namanyika tikasangana napostorika tine nyaya dzedu dzatinotaura dzamusinganzwisise inini. Kana tikadya sadza tisokichenika usafunga kuti takafanana. Hatina kufanana. Takamboitawo sezvakaita mapurisa anenge ari pabasa rawo
Murunzwe. Walaga. Munyika imwe yaka. Pane zvinhu zvatinosangana nazvo izvo. Kuna panyika imwe yaka pane zvinhu zvandinosangana nazvo inini. Zvako iwewe. Unoona kana munhu akaenda kunoripota nyaya yemapurisa. Mapurisa ndo vanetapa nyaya yatirika. Mapurisa aka vanoziva pavasungira munhu. Ende ivo vanoziva zvakaitika musi wacho newewo vakamusunga. Kana akambotiza, kana akambovatuka, kana akambovadii, hamene ikoko zvazvakaita neikoko zvinozometika zvokutika munhu uyo yatambata. Chiuyai munhu weita mudii. Ameno zvaitika ikoko akandizviziva kuti vakamubata sei, vakamuita sei, vakamhesa naye here, vakamuita sei. Handinoenda zvo neviwo vananyari. Zedi tinokodzibata kana mukaenda dzo zvakanaka tine hukama. Yes. Ndiri kuti kana mukauya zvakanaka tine hukama. Nyaya dzenyu vanobheni dzinobatika. Mbavha yachona inobatika. Inobatika. Saka zvinopedzera neko kana dzimwe nguva mapurisa akambozisamwa kuda kukanduka chibhagire koko nembavha yacho hamene ikoko. But inini ndakungoenda kukoti. But inini ndakungoenda ndadaidzwa shanziswa vanhu vakatora ndinini vamani chiuya imimi. Unazasoka waifana ngorarama life yakadaro so yekudaidziwa. Chiuya imai aiteni. Chiuya nomsa. Chiuya neo. Chiuya misheki. Aish. Chiuya. Ben. Amebatwa. Waitirwa basa chako chawakaita kunoripota. Chakaita kuti uende kunoripota inyaya yehukama nehurumende. Iyo hurumende inzweka, iyo hurumende yakagamuchira nyaya yako musi wakauya vakanyora pasi. Muchishandidzana nehurumende, hurumende ichishandidzana newe ikanyora kesi yako pasi. Mwana baba ngona wewe naye. Izwa. Unotwa manje vanhu zvinokwashitei. Chaka changu chakarasika. Chaka changu ndakachipirwa. Vanoti inotoripota mapurisa. Vobva vatika kuitira kuti kana chikazowanikwa. Gara waita sei? Kuma. Munozviziva here kuti neweuka nyaya yako gara wataura igare yazikanwa kuitira kuti kana ndozobata kune vanhu vandinogara ndichivaudza kutika waita hako mumashoko emunomaziva pamwana anogara zvinudza nyaya dzavo ndichitika waita hako ukanditaurira waita hako ukaita kuti ndizive. Ndinozoti mumwe musi kana ndakavarairwa kana kuti ndakagara nyaya yaya inouya yonzika. Aizve ndikukutaura zvinotoitika. Chinoita kuti Mwari aiunze nyaya yaka kuzoti gapa mberi pangu inyaya yekuti nyaya yacho ndiri kuiziva wakaitaura. Onaka Mwari chaanoiunzira kwandiri ndechekuti anozviziva kuti George ndakuziva. Meno kana muri kuzvibata
inini kashupa kuti andiwanzozvita kuti munhu akapinda problem yake ndimanatina kuti kunamatira zvetu kuraiti kaini kunamatira ndinotozokwana matiro zvangu nemunhu dzingwa zvezvo kuti mazama zangu vanhu kurana kugara prayer tiamatirei asi kakawanda pamwana kana makuyazondisa zvakanaka ndinotaura ndichiti waita hako kanditaurira ndakuziva vamwe vanotanze vamwe vanondiseka chindizvanze kudhara taiti kufona zvifamisa seko handindeinde kuzoti vatonamata asika ndinotobva kudzongo wasina toinamatira nyaya yechona hakuna munhu akabeeka kumangana kumapurisa akabvagarira pamapurisa akati izvozvi chete munotsvaga mavha ndiri pano muibate ndiri pano mudzoke nawo pano aiwa munhu anoripota oenda kumba omerera jesu munhu anoripota oenda kumba munhu agare papolice station taura udzokere kumba saka kana wadaro manje maripota manje yakutsvakwa manje mafata kutsvakwa manje asi vayangareka kurikundidzidzisa chimwe unosaka chinozoita kuti mapurisa yakufonyereka mane ukama nemapurisa inema dzasatani muruzwere inema dzasatani dzokuti kwanziwo unozvionera zvinhu zvako unozvinamatira zvinhu zvako unozvimiririra zvinhu zvako mwari akaite chinhu chokupenga chakadaro zvokuti panyika chaipo chaipo panyama paiswa munhu anonzi baba uyu nemusoro pakaiswa munhu anonzi primu uyo mukadzi wachona pakaiswa vana vanatina vanoti baba kuna uyu pamweya kaponzi kwashota baba hakuna chinhu chakadaro inhema dzasatani kuda kuinyembera satani achiziva kuti kana mwana uyo asina mubereki tiri kupasa kana mwana uyo asina mubereki tiri kupasa iko pachimwe chinhu mari chandidzidzisa vanisiza chimwe chinhu papa chindidzidzikwanzirunazvo zvina satani anoziva kuti nhingi inherere satani anozviziva kuti nhingi ane vabereki hanzi anoziva Yes. Iwo zvaunogara kuuinza pakakako handiti vana wenzira vanotogara navo ipapo namanditi unotogara navo ipapo iva vagara pavhiri unotogara navo ipapo onaika spiritually ndo zvazvakaita spiritually ndo zvazvakaita kune vana vasingabatike mumweya onaka physically vana matiba vaya akarohwa nekamwe kamwana soka anoti ndida kunokutaurira kuna tete ndida kunokutaurira kuna tete wako kana kuti ndida kunokutaurira kuna mama wako ndiwo mwana ndazachikutika kanotomhanya zveshuwa kuenda kuna tete kanotomhanya zveshuwa kuenda kuna mama kanotemba mberi ndiwo mwana ndazachikutika munozviziva kuti munyika yemweya satani anochinzwa chinhu chocho kuti ndiri mwana waJoji ndida kunokutaurira kuna Joji usinga kutombochindamatira chinhu chinaka wangozvitaurira kuti ndakuenda kuna Joji ndada kunomutaurira ini nanondiziva ini nanondiziva anondiziva izvozvi soka ari kuzviziva kuti maharare ndakabuda anozviziva kuti handikwe izvozvi anozviziva kuti ndiri kuno musi wandichadzokera anozviziva kuti mukadzi uyadzoka haana kuzoswerera nendava yekuva nehukama nemuprista kusaka iye haana kazozvana nemwana
akazara vana. Ini munoti kana hana achitaura nyaya yake haataurira chisabvisita mukati. It's obvious. It's obvious. Izwa kwanzi, it's obvious. Mupurisita anotiswa mukati. Arimo munyaya iyi. Kochii chaakaita? Akataura shoko. Izvezvitaura kuti kwanza akatozodzoka futi Hana hanzi akati ndine uya aiwe mutaura tinzwa paakazouya naSamuel anosvika achiti ndini uya mudzimai amakataura naye musi uya. Ndakanyengeterera kuna Mwari ndikakumbira mwana wacho uyu. Ndini uya chandakakumbira muswaka imi mukataura shoko ndicho chichi. Testimony shokoriari yaravakatauraria shokoriari yaravakataura pamusangano madzimai baya shokoriari yaravakataura paladies baya shokoriari yaravakataura paladies onai shokoriari yaravakataura paladies onai zvaitika shokoriaria ravakataura paladies onai zvaitika. Onai zvaitika shokoria ravakataura paya. Onai zvaitika. Onai zvaitika. Onai zvaitika. Izvaona zvinhu zvazviitike kana Eli asandaura musanembera Satani musanembera Satani zvikuratikaenda direct ramaka enarabeta rufaindira kwamunakaba ayo esi imonaka street unokunaka kutotoaitikasomapisa but ndakubeta rufaindira kunokwakaichakichako hatikazosomera kupolice station ndozvokabitswa naSatani kuti vanzi ane basa rei izvo zvino ndinoenda ndega kuna Mwari iko kuna Mwari pachino pakumbotyisa here ko akaisireko vamwe vapostora akaisa vamwe vaevhangelisti akaisa vamwe vadzidzisi akavaisireiko kana takafanana akavaisirei kana takafanana apa hataifanira kupinda chechere takangoita so tongoti mamwe vanasaka tichadii.
kuwanzira Mwari hazviite kuti unowirirana neni asi usingawirirani newandakatuma. Hanzi hazviite. Hazviite. Saka zvinoti mavroti kunokupapeka ukada kupindira kupurisa rafu wanika vanokuunganira vanokumomotera vokukwashira zvakasimba ipapo vinokwatiswa. Hanzi hazviite kuti ndinongowirirana naMwari asi handinei zvangu newamunoti apostoli wacho naye, handinei zvangu naye wamuri kuti mutungamiri. Ini ndinongowirirana naMwari kwanzi ndinozviitira zvinhu zvangu, hanzi ndinozvizivira Mwari wangu. Wakamuzira hakuna kwandinoona Mwari, hakuna kwandinonzwa mashoko ekuti zvezvangu zviite. Mashoko andinaona kumunhu waMwari, mashoko andinaona kumunhu waMwari, mashoko andinaona kumunhu waMwari. Ndiri kuda zvokuwiriranawo nemunhu waMwari wangu, ndinoda kuwiriranawo nemunhu waMwari wangu sezvakaitwawo naHana. Ndoda kuwiriranawo naye, ndoda kuwiriranawo naye, ndoda kuwiriranawo naye. Handiti munhu nechekumabasa uko vachiti endai muofisi number 7, endai muofisi number 3, endai muofisi, enda paton number 5 vanozviitirei. But vari mabasa pamwe chete kwenda vasatirika ndikubatsira muno hazviitwe imomo. Kwenda vasatirika ndikubatsira muno vanosati hazviitwe imomo. Ndozva zvakaita kuti munyika yemweya hazviitwe ikoko kwako, hazviitwe ikoko kwako, zvinoitwa kunoku. Ndokune maofisi kunoku. Yes. Ndokune maofisi kunoku. Kunoku ndokune maofisi. Unazivanga imbavha cheteka dzinoyanzoziva kuchitokisi zvakwakaita. Amen. Handidi kusara pachinhu chokuita munhu waMwari, munhu waMwari wangu. Handidi kusara pachinhu ichi, handidi kusara pachinhu ichi chokuti ndikaona munhu waMwari ka ndoti uyu munhu waMwari wangu. Handidi kusara pachinhu ichi. Leta wega unozvitaurira wega shoko, unozvitaurira wega shoko. Jesus, hallelujah. Hukama. Hakuna mtu anayetaka kukama na Mwari, asasi na kukama na Mwari. Nema ta Satani. Ukinyepera na Satani. Satani arikukudeceive. Satani arikukunyengera sikaiti. Hakuna chinhu chakadaro. Saka uchonotika mapurisa kune magistrate, kune machini. Vanhu vose vega vanhu vanoshandidzana. Asi vese vanhu vachishandidzana kudaruka pamusoro pavo vese paina president. Ndizvo zvakaita munyika imweya. Enda kuofisi number 5, enda kutoona number 3, enda kutoona number 1. Ndozvoitika muno maditeshi. Mwari akangotarisa isu vana Joshua panopanyika kuti taurira mweya shoko rake, taurira site shoko rake. Haambouiko uriko vakataura newe iwe, haambouiko. Anototi enda kuna Jeku unomutaurira shoko rake, enda kuna Hesta umudze shoko rake, enda kuna Nomsa umudze shoko rake, enda kuna Toni umudze shoko rake. Saka zvinoti zvimwe zvezvinhu zvaudzwa nemunhu waMwari iwe hauna kana one day rokoboto. Iwe hauna kana mbozvidzwa iwe kana one day. Jesus. Pana adzidza wera.
waMwari. Kureva kuti animona kuti mapurisa akati pakadopapaka era uchirwa kare madhesa anonzi machii mapurisa paitarisa zvinhu fire extinguisher breakdown kit reflector izwa pai mazuva acho huri. Haleluya. Mazamane chichombo saka mabreki makumanaga spewing kana pasina zvinhu pakadoroka ene vanoti hawisudze moto waitomirapo. Munozviziva here kuti ndozvo zvakaita kana munyika yemweya munhu waMwari wane simba rekutaura zviri dangerous kuti utsamwirwe nemunhu waMwari. Aizve ndikutokutaurirai kana aimiri asi muchizvizirai kuti Jesu akadzidzisa kwanzi Jesu akadzidzisa nepasati zviri zvandikutaura izvi. Kwanzi kwamagamuchirwa siyai blessing hanzi ndichise zvitaura kuti kwamagamuchirwa siyai blessing zvikanzi chichimirira Jesu zvikanzi pamunenge musina kugamuchirwa torai blessing yenyu ibeki urumanga right. Munhu ungari atori nayo pakeji kwanzi yanofamba nayo asika anotoenda nayo adadirwa zvake nayewo. Yes, kwai Jesu akati take it back. Hey, murubonera pamusina kugamuchirwa take it back. Apostle Mukiti kwanzi ni Jesu chaika zvitoro hanzi akati pamagamuchirwa pasiyai maropafadzo paisiyai blessing pamagamuchirwa siyai blessing zvikanzi asi pamunenge musina kugamuchirwa zvikanzi torai maropafadzo. Saka akuzenge kuipapa zvakaita kuti utaurwe nemunhu waMwari kuti mai musengiva vandichemedza mai mwoyo vandichemedza. Ndadzidza handidi kuzvinyebera handidi kuti Solomon ndichiwirira naMwari handidi kuzvinyebera iwa handidi kuzvinyebera aiwa zviudze kuti handidi kuzvinyebera zvitaurire taura. Simuka yanatamandokototorobosvika